Masikati akanaka mese, ndofara kukuonai, ndofunga mune svondo rakanaka. Mese munazvo here mabhuku? Nhasi musoro wedu wenyaya, upenyu hwaEnoki. Ndinotenda kuti kana wambova mukereke medu kwenguva wambonzwa nezvaEnoki. Tichadzidza nekuona pamusoro peupenyu hwaEnoki nekukosha kwake. Enoku chaiva chizvarwa chechinomwe kubva kuna Abrahamu. Kuna Genesis chitsauko chechishanu, Enoki waiva nechinomwe pazvizvarwa izvi. Kune mazita anokwana 10 ipapo. Enoki waivawo chinomwe. Zita rekuti Enoki nechiHebheru rinoti Hanoko. Zvinoreva kuzvipira, kupirwa kana kuiswa kana kudzidziswa. Ndo zvinoreva zito raEnoki kana kuti Hanoko. Kupiwa kuzvipira nekupiwa mudzidzisi. Chii chakakosha pamusoro paEnoki neupenyu hwake? Chekutanga, Enoki haana kufa. Ndo nyaya apo, haana kufa. Zvinoshamisa nditi, kuna Genesis chitsauko chechishanu, sere zvinokwana pakataurwa zita rekunzi kufa. Adhamu akafa, Seti akafa, Adhamu akafa, asi Enoki haana. Pachitsauko chechishanu zvinoti vese vakafa, asi Enoki pataverenga kuna Genesis chitsauko chechishanu anzi kusiri haana kufa, akatorwa naMwari. Zvinonetsa kunzwisisa kuti haana asi Mwari akamutora. Ukatotarisa kuna vaHebheru chapita 11 zviri pachena. Inoti nokutenda Enoki akatorwa kuenda pamusoro kuti arege kuona kufa. Haana kuona kufa, ende haana kuonekwa nokuti Mwari akamutora. Nokuti ava nekupupura kuti aenda kumusoro, aiva akanaka kuna Mwari, aifadza Mwari nekutenda. Nokuti iye anoenda kuna Mwari anofanirwa kutenda kuti ndiye anopa zvekare vanomutsvaga. Munozviona here? Kuna vaHebheru chitsauko 11 inotaura kuti Mwari akamutora. Zvinoreva kuti haana kuona kufa, asi akangoenda kudenga asina kufa. Nguzviona? Saka sei Enoki akazviita izvi? Akazviita sei kuti arege kufa? Zvichienderana nepataverenga kuna Genesis chitsauko chechishanu, zvakaita kuti Enoki aende asina kufa. Tinoziva zvakanaka shoko iri. Zvinoreva kuti muviri wake washanduka ukava womweya ukaenda kudenga usina kufa. Chakaita kuti Enoki ashanduke chinodaro ndechekuti akafamba naMwari kwemakore 300. Zvinoreva kuti kudii kufamba naMwari? Zvinoreva kuti kudii? Mwari mweya. Mwari havana muviri, unofamba nayo sei? Zvichifambirana mubhuku raGenesis padzinza racho, unotevera nokuzvideredza. Vara ratinodapo kuzvideredza, kuisa zvaunoda pasi, kutedza zvinodiwa nemunhu wauri kufamba uchitevera. Unorega zvaunoda iwe wotedza zvinoda Mwari. Ndizvo kufamba naMwari. Enoki akafamba naMwari kwenguva iyi kwemakore 300, kwete zvemazuva, kwete zvemavhiki, kwete kwemakore mashoma, asi makore 300. Ndiyo nyaya inonakidza pamusoro paEnoki, kuramba achifamba naMwari. Nokuti tinogona kufamba naye kwechinguvana, kana tikanzwa zviri right, tisina zvimwe zvokuitwa, kana kuti zvimwe zvakangodaro. Asi Enoki akafamba naMwari kwemakore 300. Bhaibheri rinoti aiva nevanakomana nevanasikana. Kwete kuti aiva naMethusera, asi aiva nevamwe vanakomana nevanasikana. Zvinoreva kuti airarama upenyu hwakanaka, hwakangofananawo semunhu wese. Kuva nemhuri, ova nevana, oroora, ova nebasa,
hameno kuti aita nezvei, asi akaita zvinhu zvese semunhu wese. Asi achiita izvozvo zvekare aifamba naMwari. Ndicho chinangwa, ndicho chakakosha. Unozviita sei izvozvo? Unozviita nokuzvideredza mune zvaunoda, woregedza zvaunoda iwewe, wotevedzera zvinodiwa naMwari. Akaita izvozvo mazuva ose mukufamba kwake. Akaita izvozvo mukuzvidira nekuzvipira. Hakuna munhu akamubata nechisimba. Vabereki vake havana kumubata nechisimba. Akazviita kuburikidza nezvaaida, kusina munhu amubudikidza. Ndiko kufamba naMwari. Anzi kana uchifamba nemunhu munenge muri vaviri, kana uchifamba naMwari unenge uri kufamba wega uina Mwari. Kana uchida kufamba naMwari unofanira kuva nezvinhu zvina muupenyu. Zvekutanga, kwamunoenda munofanira kuva pamwe chete. Chaunoshuvira muupenyu chii? Zvinofanira kufanana nezvinodiwa naMwari pamusoro peupenyu hwako. Ndizvo. Chinangwa chaMwari muupenyu hwako ndechei? Muri kuenda kunzvimbo imwe chete here? Zvakafanana nekuti mumurenje mufananidzo, vaIsraeri vaifanira kuenda kupi? kuKenani. Ndiko kwavaifanira kuti vaende. Ndiko kwavaifanira kuenda. Munhu mumwe nomumwe unofanira kuenda kuKenani kana uchida kufamba naMwari. Chechipiri chaunofanira kuita kuti ufambe naMwari, nzira yekuti usvike ikoko. Iyi ndiyo nzira inoratidzwa mamiriro aivakaita murenje. Vakatangira apa, Kenani iri nechepapo. Ndiko vaifanira kuenda. Kubva apo vachienda apo, kwaiva nenzvimbo nzira 3 dzavaingogona kunge vafamba nazvo. Yekutanga ndeiyi, vaigona kufamba apa neapo, ndonzira yekutanga. Asi Mwari haana kuvatora nzira iyoyo. Yechipiri, nzira iri nechepapa. Asi Mwari haana kuvatora nenzira iyoyo. Nzira yechitatu ndeiyi. Munhu wese akafunga kuti haatofamba nzira iyi. Vakabva vaenda neipapo. Mwari haana kuvaudza. Mwari akati kuna Mose, vadzosere kumashure. Hatisi kufamba nenzira iyoyo. Mwari akavaendesa kuburikidza negungwa dzvuku mumurenje kusina nzira. Hakuna vanhu vakanga vafura ipapo. Mwari vakaita nzira nyowani mumurenje. Ndiyo nzira chete yatogona kufamba nayo naMwari. Kwete dzimwe nzira idzi 3. Dzimwe nzira idzi ndedzevanhu. Mwari havadi nzira idzodzo. Unoziva nziyo iye inoti Mwari vanoita nzira pasina nzira. Ndinovinga kuti dai ndaigona kuimba saiwa. Ndozvaakaita. Akaisa nzira pagungwa dzvuku nemumurenje. Tinofanira kutora nzira iyoyo naMwari. Ndiko kuti tifambe naMwari. Kana uchienda kuManhattan, mumwe achienda nechitima, mumwe achienda nemota, hamufambi mese. Chekutatu chanofanira kuti tifambe naMwari naye, mwoyo yedu inofanira kuva mwoyo mumwe chete nowaMwari. VaIsraeri vari mumurenje kwemakore 40. Nguva zhinji vaikahadzika pamberi paMwari. Munoziva kuti vaiti kudi? Vaiti dai tadzokera kuIjipita, dai takafa muIjipita, dai mumwe munhu atidzosera kuIjipita. Vairamba vachitaura zvinhu izvi, vachikamadza pamberi paMwari. Zvinoreva kuti mwoyo yavo yange iri kuIjipita. Vese vaigununguna kudaro vakafa murenje, havana kusvika kuKenani. Chero vaitevera, asi vaiti tiunza pano zvekare. Mwoyo yavo yange iri kumashure kuIjipita, munyika. Ndozvatiri here nhasi. Mwiri wako uri pano kuchechi, asi pfungwa dzako dziri koko kuIjipita. Kana zvakadaro hatifambi naMwari.
Chinhu chechina chatinofanira kuva nacho kuna Mwari. Kufamba kwedu, mafambiro edu ngave akanaka naMwari. Zvakakosha kumafambiro enguva. Mafambiro enguva akakosha. Kana gore raisimuka pamusoro, neshongwe yomoto maiziva. Kana gore raisimuka ndopavaifanirwa kufamba. Kana gore rikamira, munhu wese omira. Nofanira kutevera gore. Hakuna anoti ini handisati ndagadzirira. Kana gore richifamba, unofamba. Chinangwa chemafambire neupenyu ngachive chinofanana nezvinodiwa naMwari. Kwatiri isusu tinorarama sei mukutenga? Zvinongofamba nekunguva dzedu. Handina nguva yekuchechi, handina nguva yakadaro. Hazvina kunaka izvozvo. Vanhu ivavo vafambi naMwari. Mafambiro enguva akakosha kuna Mwari. Kuna ava vanotenda kuna Mwari. Ndeaya mavhiki ose atinoenda kuchechi. Mazuva ose manomwe kumisa zvese woenda kuchechi. Ndizvo zvinodiwa naMwari kuti titeedzere. Tinofanira kufamba naMwari saEnoki. Bhaibheri rinoti kufamba naMwari zvinoreva kuva munhu anoita zvakanaka kuna Mwari. Kuna vaHebheru anzi Enoki aifamba naMwari nokuti aita zvakanaka kuna Mwari. Tinofadza sei Mwari tofamba naye? Chii chinodiwa kuti tifadze Mwari tifambe naye? Chinodiwa kuti ufadze Mwari ufambe naye. Kutenda. Chekutanga kutenda. Kuna vaHebheru chitsauko 11 chinoti pasina kutenda haufadze Mwari. Kana usina kutenda haungafadze Mwari. Chechipiri, chinodiwa kuti ufadze Mwari ufambe naye. Kumirira nekutsungirira. Chinhu chakanaka chainakidza Mwari chaiva naEnoki. Akafamba naMwari kwemakore 300. Tinofanirwa kutsungirira. Kuna vaHebheru chitsauko 10 hanzi unofanirwa kuva nekutsungirira kuti kana waita zvinodiwa naMwari wopiwa zvakavimbiswa. Kuna vaHebheru 10:3 inoti vekutenda vachararama nokutenda. Moyo wangu haufari kune uyu asingafadzi Mwari. Zvinoreva kuti kurarama upenyu hwekutenda asi uchiti handanetsa ombodzokera nezvenyika. Kana wakadaro Mwari havafari newe. Hafambi newe Mwari kana wakadaro. Unofanira kuva nekutsungirira. Kufamba naMwari zvinoreva kufadza Mwari. Vara rakanakapo kufadza. Kufamba naMwari zvakafanana nekufadza Mwari. Handiti? Saka ndoda kuvunza mvunzo. Zvii zvaunofunga kuti ndicho chinhu chinokuvharidzira kufadza Mwari? Bhaibheri rinoti pane chinhu chimwe chinotivharidzira kuti tisafadza Mwari. Tinochiwana kuna vaRoma chitsauko 9 pandimi ye9. Chinoti avo vari munyama havangafadze Mwari. Chinotadzisa kuti ufadze Mwari inyaya yenyama. Kana uchirarama zvichienderana nezvenyama haungafadzi Mwari, haungafambi naMwari. Kana uri munyama haufadzi Mwari. Ngatitarisei dzimwe ndima idzi. Kuna vaRoma chitsauko 3. Nokuti ndangariro dzakagara panyama gurufu, asi ndangariro dzakagara mumweya upenyu nerunyararo. Kana uchida runyararo muupenyu hwako, isa ndangariro dzako mumweya waMwari. Nokuti ndangariro dziri munyama hadzifadzi Mwari, unenge wava muvengi waMwari. Nokuti hadzitereri Mwari,
Vanhu vanopyarama munyama vanova vavengi vaMwari, havazivi Mwari zvavanoda, havana basa, vanongogara murufu. Kana zvakadaro haungafambi naMwari. Kuna vaGaratia chitsauko 5 ndinoti fambai mumweya, musazoita mabasa enyama, nokuti nyama inoda zvakasiyana nezvomweya, zvomweya zvakasiyana nenyama. Izvi zvinopesana. Usaite zvinhu zvaunoda. Tinofanira kufamba nezvemweya kuti tifambe naMwari. Kuna vaGaratia chitsauko 5, avo vari vaMwari vakaroverwa munyama, nyama haisiri yavo. Zvinoreva kuti achifamba naMwari makore 300, Enoki airamba achiroverera nyama yake, ndozvakaita kuti afambe naMwari. Rangarira pachitsauko ichi panoti mweya nenyama hazvienderane, zvinopikisana. Zvinoitwa nekudonha, nokuti Mwari paakasika Adhamu, chinangwa chekuita munhu ndechokuti mweya uchatonga ndangariro, ndangariro dzotonga nyama. Asi iko zvino nokuda kwekudonha, izvi zvakashanduka. Nyama nomweya zvakurwisana. Enoki akanzwisisa izvi chinangwa chekutanga, ndosaka akakwanisa kufamba naMwari. Akakwanisa kusateerera nyama yake, ndozvakaita kuti afambe naMwari. Chatiri kuda kuita, amen. Munoda kufamba naMwari here? Kana musingadi ndogona kutongomira ipapo. Toenda hedu kumba. Asi tinoda kufamba naMwari, handiti? Ya, ndotenda ndizvo. Tozviita sei? Tinoisa senyama yedu kuti ife tifambe naMwari. KuTestamendi tsaru, kurumbidza kwavo kwaisanganisira mupiro. Kupira kuunza muka oiuraya, otora ropa racho, oisa paaritari, oricheka, opisa aritari, ndiko kurumbidza. Asi paTestamende itsva hatichaidaro, kurumbidza kwedu kwasiyana. Asi chinangwa nemweya wekurumbidza wakafanana. Maitiro asiyana, asi mweya wekurumbidza wakafana. Mweya iwo ndeupi? Kuna vaRoma chitsauko 12 vhesi 10. Ndinouya kwamuri nenyasha dzaMwari, kuti muunze miviri yenyu yova mitsvene pamberi paMwari, yova mubayiro mutsvene pamberi paMwari. Naizvozvo kurumbidza ndicho chinangwa chekuuraya nyama yedu. Kurumbidza chii? Kuzvipira upenyu hwako sechibayiro chipenyu. Kurumbidza ndipo patinoita nyama yedu kuti ife. Rumbidzo ndicho chinangwa apo. Testamende yekare vairatidza izvozvo nekuita zvimwe zvinhu, nekuuraya mhuka zvichionekwa. Obva wati, saka ndinofanirwa kufa nenzira iyoyo. Asi iko zvino takuita zvakasiyana, asi chinhu chimwe chete. Tikauya kuzorumbidza, uri kuuraya nyama, uri kuuraya hunhu huri mauri. Ndiko kuti tifambe naMwari. Zvatiri kuona manje, zvizvarwa zvaSeth zvinoratidza kwatiri nyaya iyi yekurumbidza. Vairarama upenyu hwekurumbidza. Kuna Genesis chitsauko 4, noti kuna Sethi, uyu ane mwanakomana akazvara akamuti Enosh, akava naEnosh. Apo munhu vakatanga kudana zita raMwari. Ipapo vanhu vakatanga kudana zita raMwari.
Mumashure mekuzvarwa kwaEnoshi, vanhu vakatanga kudana zita raMwari. Apa pakuti kudana zita raMwari zvinoreva kuti vaiva nemarumbidziro avaiita kubva panguva iyoyo. Kudana zita raMwari zvinoreva kudyidzana naMwari. Kana ukadana munhu nezita rake zvinoreva kuti munowirirana. Mumazuva aEnoshi vakatanga kuva nekudyidzana uku naMwari vachiita kusangana kwakanyanya seizvozvo zvatiri kuita, kusangana kudyidzana pamavhiki namavhiki, mamwe eumwe neumwe chete, mamwe nekusangana semhuri. Kubva paEnoshi vakatanga kusangana vakawanda vachiita masevhisi mahombe. Sei zvakaitika izvi panguva iyi? Mindiro ipapo ndeyekuti muzita rinoti Enoshi raakapiwa nababa wake Sethi rinosanganisira kutenda kwaSethi. Rinoreva kuti kudii? Vanhu. Rinoreva kuti vanhu. Zvinongoreva kuti vanhu havana kusimba. Vanhu vane hutera. Tine hutera hwekuti hatingakwanisi kuzviponesa. Ndiko kutaura kwaSethi. Ndiko kwakaita kuti vasangane varumbidzi. Pavaiuya vachirumbidza, izvozvo pachazvo kwaiva kubvuma kuti handikwanisi kuzvimiririra. Hapana zvandingaite, ndinoda Mwari, ndoda kubatsirwa naMwari. Ndicho chinangwa cherumbidzo. Nhasi pamauya panapa, munogona kunge musina kutaura nemuromo yenyu, asi kugara kwamakaita panapa, muri kubvuma nekutenda kuti Mwari, handingazviite izvi, ndibatsirei, tinovimbani. Ndiyo rumbidzo. Zvakatanga panguva yaEnoshi. Kubva pazuva iroro, mashure mekunge Enoshi nezvimwe zvizvarwa nevazukuru vakatanga kurumbidza, upenyu hwavo hwaiva hwerumbidzo. Kutenda kwavo kwaiva nekubvuma kuti tinofanirwa kutarisa kuna Mwari, kuvimba naMwari. Kwete izvozvo chete, vaiva nekusangana vachirumbidza kwenguva yakawanda. Upenyu hwavo hwaiva uzere nerumbidzo. Mavhiki ose ndo chaiva chinangwa. Chese chavaita muupenyu hwavo chaiva nezvekurumbidza. Ndiwo upenyu hwemutendi hwechokwadi. Ndiko kufamba naMwari. Handiti? Ndiko kufamba naMwari, kwekuti zvese zvaunoita zvinenge zviri zverumbidzo. Kuna Amosi chisauko 3, kune vanhu vangafamba vari vaviri pamwe chete, asi kuti vabvumirana. Kutaura pamusoro pekufamba mese. Unofunga kuti Bhaibheri kutaura nevanhu vaviri varifamba vese. Inzira yekuti ungafamba sei naMwari. Kunzoko kungi mabvumirana. Unofanirwa kuva nechibvumirano naMwari kuti ufambe naye. Kubvumirana muchiHebheru vari kuti moed. Zvinoreva kuti mukana. Zvinoreva kuti zvinhu zvinoitika zvakaita sePasika. Kana kuti ndeupi mutambo wakaitwa muBhaibheri. Izuva reSabata. Ndo panotaurwa kusangana. Ndicho chibvumirano. Nhasi ndio zuva rechibvumirano naMwari. Unofanira kuchengeta chibvumirano ichi. Ukachengeta unofamba naye nyore. Ukarega kuchengeta uchatadza kufamba naye. Ndizvo tichifamba naMwari. Upenyu hwedu unofanira kufambirana nezvaanoda matiri. Chechitatu, Enoki akatanga kufamba naMwari mumashure. Akafamba naMwari mumashure awana Methuselah.
zvichireva kuti akafa, kuti kwete achafa, asi paachafa mapeto achasvika, magumo achasvika. Ndo zvaireva zita rekuti Methusela. Harisi zita rakanaka. Methu zvinoreva kuti kufa kana kuti magumo. Shel zvinoreva kuti kutumirwa. Ndo zvaireva kuti akafa magumo anotumirwa. Sei Enoki akapa mwana zita rekuti Methusela? Chinangwa ndechekuti Enoki akawana kuzarurirwa pakazvarwa Methusela. Bhaibheri rinoti Enoki akararama mazuva anokwana 365. Akava naMethusela makore 65. Mumakore iwayo Enoki anga asingafambi naMwari. Asi paakasvika akava naMethusela, Mwari akamuratidza chizaruro pamusoro pemagumo. Akatendeuka akashanduka upenyu hwake akatanga kufamba naMwari kwemakore 300. Ndiwo upenyu hwaEnoki. Apo Methusela paakazvara, Mwari akamuti mupe zita rekuti Methusela, paachafa magumo achasvika. Iye akati, sei Mwari, sei zita iri? Mwari akamupa mhinduro, akamupa kuzarura. Chizaruro chipi chaakawana chemagumo? Akawana chizaruro chemagumo. Ndo chokwadi chiri papo. Hazvirevi kuti tapedza ipapo. Zvinoreva kuti ipapo ndo pane magumo. Chizaruro chaakawana ndechipi? Kana tinofanirwa kuzviona padzinza. Methusela akava nemwana wake aiva nemakore 109. Lameki aiva nemakore 192. Noa aiva nemakore 600 pakauya mvura. Ende pakauya mvura zhinji ndo pakaguma nyika yekutanga. Ukasanganisa manhamba aya unowana 969. Kubva pana Genesis chitsauko chechishanu, Methusela akafa ava nemakore 195. Unofunga kuti zvakangoitika here kuti musiwo akafa ndo pakaguma nyika? Zvina kungoitika. Unoona pakureva kwezita rake kuti paakafa magumo anosvika, paakafa pakauya mvura. Kwete pagore chete, zuva raakazvarwa. Ukatarisa parugwaro urwu unogona kuritenga muAmazon. Rinotaura kuti Methusela akafa rini. Mumakore aNoa, gore rezana rechitanhatu Methusela akafa. Asi zuva ripi? Mumwedzi wechipiri, pazuva regumi, ndo pakafa Methusela. Apo vara ratoda ndeyekuti 10. Hanzi akafa mugore re600. Mvura yakauya rini? Yakatanga mumwedzi wechipiri pazuva re11. Methusela akafa muzuva rechigumi. Mumashure mevhiki mvura yakauya. Ukaverenga Genesis chitsauko chenomwe unonzwa kuti chichakaitika. Hanzi Noa ngaapinde muareka. Tora zvese upinde muareka, nokuti muvhiki ndichaunza mvura. Methusela akafa, Noa akapinda muareka. Mashure memazuva 9 mvura ikauya. Zvakaita sezvaireva zita rake. Paachafa
kuguma kuchasvika. Ndozvakaitika. Ndiko kuzarurwa kwakaitwa naEnoki. Akati paachafa, nyika ino ichapera, kutongwa kuchauya. Kubva zuva iroro Enoki aitya, because akaona, akabva atya Mwari ndokutanga kufamba naMwari. Akaisa zvese parutivi zvemunyika ino, akatendeuka, akatanga kufamba naMwari. Sezvinorehwa pana Genesisi, mumwedzi wechipiri muzuva re19 mvura yakauya. Pazuva iroro mvura yakatanga. Mazuva 9 mumashure afa. Waigamuchira izvi pamusoro pemagumo. Akatendeuka mumakore 65, akagara achingofunga nezvemagumo. Zvinoreva kuti kudii? Kufunga nezvemagumo. Zvinoreva kuti airarama upenyu hwake hwese achingofunga kuti magumo anouya chero nguva nekukurumidza. Chii chinouya mumagumo? Kutongwa. Ndizvo akararama achifunga kuti magumo ari kuuya, ndinofanira kugara ndakagadzirira. Ndiko kugara uchifunga nezvemagumo. Kuna Judhi chitsauko 14 chinoreva kuti akataura akati, ndo chimwe chinhu chakataurwa naEnoki zviri pamusoro pevarume ava, kuti Enoki akaprofita akati, Mwari auya nevateri vakawanda kuzotonga veso vasingatendi kuna Mwari, nezvavaita nekusatenda kuna Mwari, nezvinorwadza zvaitwa nevanotadza. Enoki aitaura nezvei? Nekutongwa. Ndicho chaive chinangwa nemusoro wenyaya wekutaura kwake. Kristu achauya, achatonga. Otonga vasingatendi kuna Mwari. Vasingatondi kuna Mwari, mabasa avo, maitiro avo nemashoko avo zvavanotaura. Chokwadi chese ichi kunyangwe nhasi chicharamba chiri chokwadi kusvika Kristu auya. Zvinoreva tinofanira kuona zvatinotaura, tocherechedza zvatinoita, nokuti tichatongwa nemabasa edu nezvatotaura. Tinofanira kurarama upenyu huna Mwari. Enoki mumashure aona chizaruro ichi, akashandura upenyu hwake. Zvatinodzidziswa neupenyu hwaEnoki nechekuti ndiwo mafungiro aya atinofanira kuita kuti tifambe naMwari. Bhaibheri rinoti vanhu vachafa, mumashure mazvazvo votongwa. Tese tichasangana nekutongwa uku. Tesu tichamira pamberi pekutongwa naMwari. Takazvimirira here izvi? Tinofanira kutendeuka. Ndidzo ndangariro dzatinofanira kuva nadzo kuti tifambe naMwari. Kuti magumo achauya muupenyu hwangu. Kuti ichokwadi kana kuti nhema hatina basa, izvo zviri kuna Mwari. Asi tinofanira kugara tichifunga kuti magumo anouya, kutongwa kuchauya, tofanira kugadzirira. Ndizvo tinofanira kubata shoko raMwari. Chekupedzisira chechina, chidzidzo chipi chatinowana pakuenda kwaEnoki kudenga? Tinodzidzei? Pane kuti titsanangure zvinhu zvese izvi, Adhamu aiva munhu wekutanga. Akararama makore 113. Mwari paakasangana naAdhamu, Adhamu akafa mugore re 113.
30. Anzi Adhamu aiva nemakore 130 paakava naSethi. Akava naKenani ava nemakore 10. Halal akava nemakore 65. Ukasanganisa zvese izvi unowana 622. Inoki akaberekwa. Adhamu ava nemakore 622. Bhaibheri rinobva rataura richiti aiva pano panyika kwemakore 365. Ukasanganisa izvo unowana makore 785. Amen. Seizvi zvakakosha. Adhamu akafa mumakore iwayo, Inoki achiendawo kudenga nemakore akafanana. Adhamu aiva munhu wekutanga kufa mudzinza iri. Munhu akatanga kufa kwemunhu kwatoziva. Munhu wechipiri ndiInoki. Munhu wechitatu ndiSethi. Sethi akafa mashure memakore akawanda. Mwari vakaita nzira iyi. Vanhu havasarudze kuti vanobva rini panyika. Adhamu akatanga kufa. Mwari ndokutora Inoki pechipiri. Mwari ndivo vanoita zvese izvi. Ndivo vanoronga. Ndivo vanoziva kuti sei vakatora Inoki panguva iyoyo. Naizvozvo sei zvakadaro, zviri kutiratidza chidzidzo chakakosha. Mwari akatora Adhamu pakutanga, akafa kufa kwenyama, kuti ukatadza unofa. Ndicho chidzidzo. Asi pechipiri, munhu wechipiri kuenda ndiInoki akaenda, kutiratidza chikonzero chaidiwa naMwari pakutanga, kuti tisafa asi tive neupenyu husingaperi, tofanana naInoki. Asi nokuda kuti Adhamu akatadza, rufu rwakauya. Asi kuna Inoki Mwari aitiratidza kuti ukatenda saInoki ofamba naMwari. Naizvozvo tinogona kushandurwa. Kwete izvi chete, tadzidza pakutanga kuti Adhamu akatendeuka akabvuma mushoko. Akatendeuka akabvuma mushoko akaponeswa. Zvinoreva kuti kudii? Adhamu akagamuchira upenyu husingaperi. Zvinotidzidzisei? Zvinotidzidzisa kuti pane nzira mbiri dzekuti unosvika munzvimbo isingaperi. Kumutswa. Adhamu akafa, asi akatenda anomutsuridzwa. Nzira yechipiri ndeyekuenda washandurwa. Inoki haana kufa, akashandurwa. Inzira mbiri dzekuenda muupenyu husingaperi: kumutswa nekushandurwa. Adhamu anotiratidza kumutswa, Inoki anotiratidza kushandurwa. Kune vaKorinde vekutanga chitsauko 15 chinoti chekupedzisira chichaparadzwa kufa. Anzi achapukuta misodzi yose mumeso ako, kuchasara kusina rufu. Pachasvika yekuti kunenge kusina rufu. Zvinotsanangura zvese izvi. Futi mubayiro wechivi kufa. Chipo chaMwari upenyu husingaperi. Upenyu hwaInoki hunotiratidza izvi. Chii chekupedzisira chatowana apa? Kushandurwa iropafadzo yatopiwa naMwari, inogadzirira vatsvene vachimirira kudzoka kwaMwari.
Upenyu hwaEnoki hunoratidza ropafadzo iri kuti vatsvene vachagamuchira kana vachirarama apo Kristu paachauya. Kune vaTesalonika vekutanga chitsauko 4, Mwari pachake achadzika nenzwi rengirozi. Vakafa muna Mwari vachamutswa pekutanga. Avo vapenyu vachasangana naye mumakore, kusangana naye mumhepo, kwatichava naye. Ndizvo zvaEnoki. Ndizvo zvatiri kudzidziswa neupenyu hwaEnoki. Kune avo vanenge vachirarama panouya Jesu, Mwari haazoti ifa kuti ndikumutse, achatitora takadaro kungoshandurwa. Ndicho chiropafadzo chakagamuchirwa naEnoki naElijah. Ngatitendei mukudai. Ngatitendei kuti Kristu achauya muupenyu hwedu. Sezvandataura kuti zvinoitika kana kuti hazviitike, izvo ndezvaMwari. Asi tikatenga mune izvozvo, tinofamba naMwari saEnoki. Ndiro ropafadzo ratiri kuda kugamuchira. Ngatitendei kuti kudzoka kwaKristu kwava pedyo, zvichaitika. Ngatitendei pakadaro kuitira kuti tifambe naMwari saEnoki. Ngatinamatei. Mwari wedu wemasimba ose, tinokutendai neshoko ramatipa, shoko rekushandurwa. Baba vedu, itai kuti titende saEnoki, kuti Kristu achadzoka muupenyu hwangu, kuti tigogona kufamba nemi muupenyu hwedu hwese. Mwari, tinonamata kuti nhasi ngarive zuva rekuti Metusera azvarwa, apo pakatendeuka Enoki, zuva raakatanga kufamba achirarama nekufunga nezvemagumo. Itai kuti tese titange zuva rino, titange mafambiro aya kubva muzuva ranhasi, kuti tikwanise kufamba nemi, zvekare upenyu hwedu hukufadzei. Itai kuti tiroveredze nyama yedu ife, tirarame upenyu hunokurumbidzai, kuti zvatinoita nezvinoitika muupenyu hwedu zvifambidzane nemi. Tinotenda nemukana wekurumbidzai, nokuteerera shoko ini, nokusangana namambo wedu Jesu Kristu. Tinokupai mbiri, tinokutendai. Iko zvino nenguva ino takupa mubayiro kwamuri nekutenda. Inonamata kuti Mwari mufadzwe nemubayiro uyu. Hakuzi kungopa kwatiri kuita, asi itai kuti tipe mwoyo yedu nekutenda kwedu kwamuri. Itai kuti tipe upenyu hwedu kwamuri sechibayiro, kuti Ishe wangu mutore mufare nezvatichapa nhasi. Tinokutendai noropafadzo yedu, tinokutendai muzita raJesu. Amen. Ngatirumbidzei Mwari.